Hi guys, welcome to T-Fafers TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Pashinjava Panganai by birth ari kudedzera kuti iye aoneswa ngerozi yehondo ichita ichiita inonzi overdose yemadrugs ichibva yaita seyafa akanyora kuti kufu zvataura izvi ndo zvinotaurwa nengerozi yehondo. Asi vazukuru vambuya nehanda vadedzera kuti aiwa Panganai apa wakufarisa, ziva zvako zvaunoita zvokuita ndimi dzenhema usiyane nengerozi yehondo. Uri ngerozi yehondo aimbofi yakafa iwe usati wafa. Iwewe nana idite timu yako yevarakashi kana mukati ufa tingafare tingapembere tingapururudze, but ngerozi yehondo siyana nayo. Zvauri kutaura zvazvipo vadedzera kuti iwewe kangani uchipotsa kufa, kangani patinongonzwa kuti waita accident. Chinhu chinoitika ndechekuti imimi nana idi ndimi muri kukonzeresa zvese zvichaitika kwamuri. Zivai kuti kutambudza vanhu kwamuri kuita muZimbabwe. Vadedzera kuti ngerozi yehondo siyana nayo, nyange ichirova zvainorova izvozvo ndezvayo, usaipindire nyaya iyoyo. Hapana zvaunoziva iwe zvaunoziva kungoita chinhu zvechechi zvenhema uchivabira mari dzavo. Ndozvataurwa nevazukuru vambuya nhanda vadedzera kuti iwe ita zvako zvechechi siyana nengerozi yehondo. Saka guys, handizivi kuti munoti kudi, asi nemunongoziva mega kuti ngerozi yehondo inorova too much. Vamwe vanhu vangu vaidedzera kuti aiwa Panganai ari kurevesa pakurova zvinhu zvingaenda anorapwa munhu because achadzimara aita overdose. Varipo vanga vachimira naPanganai, asi vakawanda vari kudedzera kuti aiwa Panganai, ziva zvako iwewe, ziva zvako zvokuti mukadzi wako ari kudyiwa, vana ava vainavo vanogona kunge vasiri vako. Ziva zvako zvokunamatira vanhu uchiita ndimi dzefake kusiyana nengerozi yehondo. Ngerozi yehondo silent killer tomuda akadaro, nyange akafa vadedzera kuti kufa kana kusafa tinomuda akadaro. Ende isusu hatidi maprofesa ako ndenhema dzega dzega. Wakadedzera kuti waona chamisa achifa mushure mekunge wakaudzwa iwewe zvinzi taona iwewe uchida kufa, vachireva iye Panganai iye akudedzera kuti aona chamisa achifa. Thank you so much. Don't forget to subscribe and comment below.